Beda Mutasa. Isso me deixou quase. Quem vai para o Nemo? Morar em Barcelona. National insurance. So in February, the one I'm from akaniambia kwamba ndikachadi mkazi ndikati ina uyeyi zvinhu akandikwadza ndikataka kukwadza ichi akatanya akadzike mbiri ndikanzi chekutanga airarina ari kumaperiod anga asikanditauri basa akandikwadza ndikati saka makaenda kukiriniki akati kiriniki akaenda budise pepa chino makaenda kokwara racho ana kubudisa saka ine anchadi mukadzi tora imwe akusi kutanga akambomuramba futi pekutanga achina wana 2 waita gore wasiyana amberi dzangu dzaenda kubasa vawazonyengerana vawadzokwa vachidzoka vabara mwana paakamuramba akaburamba futi nekachechi tikachengeta futi inini baba vangu angasitasheka baba vangu angati tikachengeta kamwana ikako svika mwana pakarumurwa ndo pakatori ndauda futi mukadzi tikangoti wana nemhuri yavo vari wadini havapindirwi gatise vakati zvakavata mureke vati vaenda izvi futi pavakadzokerana vasika vaita futi mwana izvi mwana une 10 months vamuramba futi vati handichadi futi achade mukadzi imhenya kuti akanisa maperiod because mukadzi wangu inini mafambi akanisi kumazwisisa ba ndikunanga kudana asabhunyazika ndo zvaakataura because ndakamutsvaga kumba kuma8 ndikamushaya saka asabhunyazika unozinonyenga wakadzewa saka ndafunza ndokwaya ndo mataura akaita mupambo tikati aiwa zvinetsi isu taita vana vadoko ndadaidzo wenharaunda ndikati iye muzgonyairi kuti wanani ndamupambo wangu kuzoitira mangwana because unogona kuzotirambira ndakadaidza mbuya mugonzi avari apa namaifero umwe wacho ana kuya vanga vari vatatu vachibva asananga futi nyaya yake masanangiro yake yaangoita iwavavo ndikati ii ndaita mwana mudoko asi ndichakwanisa kuendawo kumatare kuti izoti mhosva yangu inoitongawo sei anowana 3 first born in 9 years second born in 6 years umwe ine 10 months but ndauya nepepa rake rakabvisa marerora opedza zvokuramba zvimwe angazi yangu kuti handichaya saka ndauyonayo mambo kuti ndibatsirewo nyaya yedu kuti mundibatsirewo sei mukwambo wangu akudherera nekuti baba hapachina ndini mukomana lokukuru atosara ndo nyaya yangu mama pamusoro imamo ini ndinonzi Peter Nyamuda. Nyaya yangu yakamira yakadai. Takararama nemudzimai wangu mararamiro atakaita, asi mukurarama kwedu kwataita nemukadzi wangu ndekuti kubva kutanga kwazvo baba waripo zvinhu zvese zvazviri zvinhu zvazvakanaka. Chazonetsa ndechekudai mukadzi wangu uyu waidaidzwa nemai, handizivi yangu kuti chokwadi kuti ndimai aindaidza chokwadi sezvo mai vacho varipo wachadini wachandibatsirawo, asi hakusi kutanga kuti takambogara matare tichiedza kuenzaniswa nemukadzi wangu. Zvadaro mukadzi wangu inini waidaidzwa achiti ini kwandiri aiti ndadaidzwa ndimama, obva abva kumba uko obva adzika kumba, adzokera kumba kwangu pandaimubvunza mai b mandimadaidzwa kumba kwakuinei aita hapana. Zvadaro mumashuro kutorana kwatakaita nemukadzi wangu akanditaurirawo nhoroondo yakanditaurira yekutoti sevanhu taifara tichiwirirana tiri pamapedo. Akanditi inini unoziva here ndine mukomana wangu andaidanana naye, asi mukomana uyu anonzi Kuda, asi Kuda uyu handina kurambana naKudaba, asi Kuda zvaakaita ndezvekuti akangobva achienda kwaakaenda. Inini ndichibva ndaenda kuchikoro ndibva ndangoti zvazvinombondibata ba ndobva tatogara. Saka pazofa baba vafa, mukadzi wangu ndiye akanga aine foni. Saka mukadzi uyu aine foni ndiye anga aine foni yababa. Pakafonwa, munhu akafona, ini ndandiri nini munin'ina wangu uri apo na sekuru, hanzi sekuru Magarira.
amene wanzi wakawondo wafona tati mukicheni yasekuru wangu wafona pakafona munhu akafona mukadzi chakada kuita ndechekuti mukadzi wangu uyu akabva aisa foni paloud akamira padhoo aisa foni paloud kudaro zvakabva zvanzi halo ndiwe Airini here munhu akafonapo akati ndini maiela handizivi iwo ndowachaziva kuti maiela wacho ndi maiela ani zvadaro maiela uye akabva ati Airiniwe kwanzi nakuda uye pano undione chisuwo ndobva iye mai mukadzi wangu bvanditi vati chisuwo kuda wacho uripi zvikazi kuda uri panapa kuda akabva ataura kati iya Airini iwewe hausizondi ndakauya here zvautadza kuuya kundiona ndinozwa kuti uri apa vatadza kuuya kundiona here zvadaro foni yakabva yakata mukadzi wangu uyu akabva anditi baba Bhiyu ndiperekedzewo ndoone kuda kutaura inini kuperekedza iye kuona mukomana waidana naye zvadaro inini ndakabva ndakati mai Bhiyu munoshone zvamuri kutaura here ndobva anyarara mukadzi wangu sekuru ndo akazoti iwe muzukuru zviri kwere zvauita kuti iwe unotumwa unokumbira murume kuti akuperekedze ndiani kuwautaura naye kuti akuperekedze kuenda kuona ndikati sekuru uyu ndikuda wakati akambodanana naye asi havana kuramba naba wakandoti uyu achienda kuchikoro uyu achienda kwakaenda zvadaro sekuru akati muzukuru zvawaita pa ndinozvifarira handidi kuzoona futi zvawaitapo nyaya ikabva yadini sekuti taichema tatiri parufu tichichema baba takasvika pakuti baba wakaradzikwa ini ndakaenda kumba sekuti takanga tichiti mama kana kuti titi vanhu tiri kuchema topinza nyaya dzakadaro hazvina kundiitira zvakanaka takagara mukadzi wangu uyu haana kumira kuti pese chaiitika ndechekuti inini mukadzi wangu inini ndaiti ndikabuda pamba ndabuda pamba zviro izvi ndaizviona nemadziso angu inini ndabuda pamba kuenda kubasa iye aibva asara zvekuti zvezvi iye anenge achifunzira kuti ndaenda kubasa ndichaswera ndiriko aibva asara obva abva pamba mukadzi uyu abva pamba dzimwe nguva ini ndachibva ndazodzoka pamba ndaimutangira kusvika manje ndozvandaizoona ndizvo ndomutangira kusvika pamba iye hapo ba aizosvika inini ndatopo kare ndobva ndabvunza mai mwana muri ubvepi obva ati ndikubva kumba mama daidzwa here obva ati aiwa dzimwe nguva obva ati saka zvamusina kunditaurira wainga ndabva panapa wani ndine foni imwe une foni saka chamutadzisa kuti munditaurira kuti makuenda kumba madaidzwa kana kuti mune zvamuri kufambira angasinganditauririba zvadaro mukadzi wangu haana kumira bakaramba ndakazoenda kumba ndichitaura nenyaya kuti ine mafambiro aita mukadzi wangu achindoti akwiradzika pamwe pacho ari kubva achiti ndimamudaidza mama pamusoro pekuti ndimamudaidza chari kuzodzoka achitaura kuti ndadaidzirwa nhau yekuti haana bamwana wenyuyo saka inini handichazwisisi kuti mama ndimuri kumudaidza chokwadi here mama akanditi ndiri kumudaidza vandati asi kune nyaya yakadai so mama yekuti chiri kundishamisa ndechekuti chaari kuzosvisa maringe nemafambiro aari kuita iye uchitazonotaura kuti ari kuenda kumba ndiri uchazoti chii chaanenge ari kusvisa nekuti kune nyaya yakaitika yekuti akafonerwa uyu zvakadai sanatsanangurira ndaita aya mama kuti akafonerwa kunzi uya undione chisuwo nemunhu adana naye ndakavatiudza mama vakanditi iwewe baba wabhi unotaura zvinhu zvakasopfuura kare kare zvinhu zvekare kare izvo here ndikati aiwa mama chazviita ndechekuti wakabva wati wakadini kuzvitaura panguva yacho ndikati aiwa zvindaitaura seiko panguva yacho ndiri kuti isusu tiri kuchema kana neniwo ndakaona zvisina kukwana asi ndakaona nyaya yabva yaramba ichienderera ndandazvitora sezvinhu zvisina hazvo basa sevanhu vakangoti ndikati zvakatodini zvakatopfuura kwandiri zvazvapfuura asi chaenda kozvisimudza ndechekuti uyu mukadzi wangu uramba achidini achidzika kuuya kumba kunoko asinganditauriri pamwe pacho imimi mobva mamuti imimi abva ati ndini ndatidaidzwa nemama zvadaro pakabva paita zuva ravakati sekuru avakauya kuti kudaidza kutienzanisa mushure mungati ungonetsana manetsanira iyo yari wauya wakauya nasekuru mikitai wakamirira mai takasvika tikataura wakasvika tabva tataura nyaya semamirira zvazvakaita hatisi kuzoonana zvakadai sekuru wakadaidza kuzvigadzirisawo ndobva wati Airini zvawaita izvi ndazviona kuti uputsa imba yako wega namai wako asi zvazvaakuita ndezvekudai kana iwewe ndaisanoti imba hapana aba imba imaputsa mega zvazvakuita ndezvekuti iwe shamwarika
kana wabva panapa pamba panapa uchiuya kuti uruda kuya kukumba, handisi kuda kuona uchisvika pambaba, uchapendera wobva waenda kwaunoenda. Ndobva ndati sekuru, chimwe chinhu chiri kundinetsa ndechekuti maybe arege ndidai. Sekuru wakabva wati mukwasha manditi ndiuye tienzanise nyaya, asi inini nemukadzi wenyuyo ndiri kuti mutondibvunzirewo kuti sei zvichidaro. Mukadzi wenyu uyu anohanzvadzi yangu anoti akauya kumbo haasviki pamba pangu ba, ndiri kushaiza kuti chii chinoita kuti asasvikawo pamba pangu, isusu hatitowiriraniwo. Ndikati sekuru, saka akukwanisa kufanirwa kubatsira umwe ndiani, tatimi muye mutibatsire, makutopinzawo yenyu yekutadza kuzwanana pamuta nehanzvadzi yenyu, anokwanisa kubatsiridzai ndiani, so tatimi muye kubatsire isusu. Munhu akanga aripo ndi Carlos Tangwena, tiri mumba tichiedza kuenzaniswa. Carlos ndiye akabvunza akati maybe chinoita kuti mimi mutadzewo kuenda kumba kwenyu muchiona hama dzenyu muchiona sekuru chii. Akati handina daka nasekuru ba, asi sekuru waiti inini ndiri kushaya zoti chii chiri kuitika. Asi sekuru avo wakasiya wati Irene, zvese zvauri kuita tazviona, asi wanzi wabva panapa usatsika kumba kwedu ba. Ndakazotero ndichiti sekuru, pane nyaya imweni yakandinetsa yekuti maybe wakabva pamba makuseni. Wabva pamba makuseni wakati ndiri kuenda, ndadaidzwa ndimama. Mama ati uye tisangane mugomo titsvage masvinga ehuni ekwamikitai. Ndakatora tuhembe twemwana mudiki atinayo, saka uya utidzosere tiendese masvinga iwayayo. Saka vatisangane mugomo. Maybe wakabva pamba makuseni, handina warandiza, wakabva wabva pamba makuseni ndobva wadzika mugomo muyo. Wasvika hameno zvawakaita ina handiziva maitiro awakaita, asi chakazoitika ndechekuti azodzokera. Maybe akadzoka kumba kwangu manheru, maybe vadzokera kumba kwangu manheru. Ndakabva ndati maybe manga muchindori kutsvaga huni here, masvinga matatu amataura kubva mugomo kudzika pasekuru mikitai apa here. Wakanditi shuwa tatiri kutsvaga huni. Ndikati alright, masvinga matatu anoda nguva yakareba sei kuti akwanise kutsvagwa kuti adzikiswe kuenda pasamikitai 1 wairi, kuti mukatema mairi ekutanga munhu amadzikisa papasara 1 zvamadzoka usiku huno mamumboripi. Zvikazi ndandiri kumba ini ndatiri kwazongoro. Asi nyaya itika ndeyekuti mama ndiwo wanga wati uye tisangane mugomo, asi iye akazonditi mama wazondifonera ndakudzika akati usasamire mugomo ba, chiuya kumba nekuti masvinga aya ndakatora ndikareplace. Saka ndakatora epamba ndichiendesa kwasekuru mikitai. Saka chiuya iwewe undibatsire kutakura masvinga aya udzosere pamba. Ndimandati mama handitofona nhasi nhasi yawafona kai makuseni. Saka wakazonga wazotora masvinga aya zvachinja papi apa zvekusangana mugomo kuti masvinga aya makazonga aendeswa ndo amauda kureplace. Handisi kunyesa kuzwisisa kuti zvafamba sei ba. Maybe wakati ndo zvichiitika. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu tazoenda tikatema masvinga mugomba, ndo matatema masvinga matatu mugomba. Gomba riri kutaura nezvaro, wakati dzimba dziri pakati nepakati, chimiro chepamusha pana sekuru wangu pemudzimai wangu. Dzimba dziri pakati nepakati kubva kudivi rekugomba reuku kune almost 50 to 60 meters, kuenda futi zvimwe chete kusaidi reuku kugomba reuku 50 to 60 meters. Zvadaro ndo mauri kuti iwo wakatema masvinga ehuni matatu wachidzosera pamba, wadzika makuseniseni, asi kumba kwedu wakadzoka usiku. Saka pandakazonga inini ndakuchibvunza mama, taenza todaudza kuenzana. Mama ndakati mama handisi kuzwisisa kuti chii chiri kuitika pakati pangu inini nemukadzi. Ndimuri mudedza here kana kuti pane kumwe kwaari kuenda? Nekuti ndinorangarira kuti ndakambokuudzai nyaya yemarimwe zuro iya ndichiti maybe uyu wakafonerwa ndiripo ini nekuti nokuti ndandisipo ba zvekuzwa nemaguba ndiripo ini akanditi ndiperekedzewo. Saka inini handisi kuzwisisa ba pakuti kumba kumwe chete ikokoka ndo kune munhu akafona achiri kutauriridza kuti achiri kufambidzana nemukadzi wanga waasati wapedza kuwirirana ba. Ora ndomboti hedu wakanga wada kundomhoresana, ngandimboise hangu ipapapo. Saka ndiri kuti inini mama, mwana wenyu takanetsana zuro nezwana tichitadzozwanana maringe nenyaya iyi, ndo kumba kumwe chete kwaari kuuya futi achidzoka kwadoka pamba pangu abva makuseni. Pamweni pacho ndaisvika pamba ini
mukadzi wangu uyu abva aenda kumba kwako, chandaiona ndicho ndasvika mane zvinhu mumba. Saka zvinhu izvi ndaiti ndasvika anga singanditaurire ndiri kuenda kana ndakaenda, ndaingosvika mane zvinhu ndo zvandaiona nazvo kuti zvinhu izvi ndobva ndabvunza mai mwana izvi kanjani mazvionepi? Obva ndazviona kumba kwacho makaenda rini? Obva tora ndakaenda zuro kana mheno matsanangurira aizviita. Saka makadini makanditaurirawo chii chinomboitika kuti imi munotadza kunditaurira rwendo rwamunenge muchida kuenda rwekumba kwenyu? Chii chamunenge muchimbondisvisira muchindiwanzira inini? Anga singapinduri. Saka ndachibvunza mama ndikati mama ndine sekuti wana sekuru paakauya kumbo akabva ataura tataura nyaya dzezva zviri kunetsa zvekundofamba ikoko aite ikoko. Ndakabva ndapinza nyaya kwasekuru Mikitai. Sekuru Mikitai vakanga varipo vakati inini nyaya yemasvinga handizivi. Ndio pakabva pamirira sekuru wangu inini kutsana kuenda kumberi nekuenzanisa nyaya iyi. Wakabva wati saka iya kuda mama iyi handichaigonoba. Saka mama ndiwo anofanira kunga vari panapa wachidaira kuti zvakafamba sei, kuti iwe uzobve pakuseni pamasvinga matatu wobva wadzika uko uchibva uzodzoka usiku. Saka patakazoenda chida kwedza kuenzanisana nana sekuru wangu nemukadzi wangu, ndikati nini mhuri yekumba kwemukadzi wangu, ndo patakati nyaya marimwe zuro nezuro iya pane nyaya takazosira munzira. Sekuru akati inini iyi handiigoniba yekuti maibhi akabva kumba achida kutsvaga masvinga ehuni, mati muda kutsvaga masvinga, asi zvazvakaita ndezvekuti nguva yakadzika maibhi masvinga matatu kuti azodzoke pamba zvakatadza kuenderana. Saka mama handichazivi ndimama mudaidza washuwa here kuti atakure masvinga, nekuti chandandati ini ndanati semama kubva baba varipo, baba vaiti kana paine zviri kuitika kana kuti warina mukunda wavo waifona mukwasha ndokumbirawo mukadzi wako ambodzikwe kuno obva watsanangura nyaya zvainenge yakaita. Asi kubva ipapo mama akambozviita kwenguva diki kudai ndobva zvatokata zvadano. Mama ndakabva ndati mama munoziva here kuti chokwadi mwana ndewenyu, ndikuzvizwisisa mwana ndewenyu, asi nyaya iripo ndeyekudai. So munoziva here kuti kana dai kuri kubasa ngatibvise nyaya yekuroorana yekuti makaroorerwa, kana dai kuri kubasa tobva tati isusu mwana wenyu mukamutendera kuti enda kubasa, munoziva here kuti hamusisina simba rekungomuti uya pamunodira, munotanga mati kumunhu aari kushandira ndokumbirawo mwana wangu zvakadai. Asi uyu wenyu uyu nhasi ndinongozwa zvizi mamudaidza. Saka ndisuziva kuti mama ndimere muri kumudaidza. Nyaya yehuni ndeyekudai, masvinga matatu amuri kutaura nezvawo handisuziva kuti makazvifambisa sei. Ndimere makafona zvakazai chokwadi ndi ndakafona zvakanaka chero. Saka ndikuda vaziva kuti kuite in short ngoenda pane nyaya umangariri nyaya iripo chenenge yatakuda ndekuti mubvunzo watu esi tazvizwa tezvara zvinhu zvaatozwawo zvaanga asina kutaurwa nehanzvadzi yake. Iwewe mukadzi uchiri mudai mambo chokwadi chiripo ndechekuti inini mukadzi wangu ndinomuda, ndosaka ndandinaye nguva yese. Saka munozva kuti ndapedza nguva because munoziva zvinoitika upenyu hwatikurarama. Ndinogara ndakataurira vanhu ende ndakagara ndazvitaura, ndinogara ndakazvitaura ende ndichazvitaura kuti guys muupenyu kana paine chinhu chinowengwa nemurume kutaura nezveboyfriend yako yawakaita kumashure usati warurama. Iwe ungakwanisa kufunga kuti rudo harusi rudo pakwazwa mumwe wako arutaura kuti asi chimbotaura iwe usafunga kuti rudo pa munhu iye pane zvada kugeja kuti handina kuwira here. Iwo zvakafanira kuti ukanditaura kuti wakambodanana wakomana 3 kana 4 izoita wechi5 saka ndakawira wakateka advantage kuti ndaisaziva chii unhu hwako. Saka ndakuti kutsvagirwa kuti ndichione kubuda umu ndakawira gomba mukomana chaiye kutaurira murume wako kuti ndakabudanana naJoseph tiri grade 3, kutaura kuti ndakambodanana naJoseph tiri twana tugrade 3. Usafungoti murume wako poti ufota zvino chitozwa twakireta rweko because murume wako panongosangana naJoseph whether Joseph ye haana kubata kana zamu kana kubata kana chii kana yange iri ngozi ndemusikana wangu but izvozvo watokireta chii
wazvikireetera problem mumba imo hamuchadii, hamuchagariki. Ende iwewo murume handiti kana wamumba tunhu wakaita kwamasure usataure usatitsvage wakomana varume mese muri munoda kutaureka next week tinodzoka holi nevarume se vamunonanga vasina vakadzi ukada kutsvaga mafambiro aita mukadzi wako usati wafuwa because unokwanisa kuzwa kuti mukadzi wako ka aidana nemunhu vari kuona ivhiri yakarara pasaidi perodi rekudhuka achizvitira neweti sekudhakwa uchizviona kudai wakamona akadhakwa kudai zvichitira neweti wobva uchibvunza kuti patini mukadzi wako ndakadana nemunhu ini ndobva ndazotora iri saka grade rangu chaichairo nderipi akaona watopinza kamuka kana waroona mukadzi wako zvaakaita kare siyana nazvo kana waroona murume wako zvaakaita kare tasei siyana nazvo iwewo kana wari mukadzi mumba stop talking about your ex boyfriend murume the same thing stop talking about your ex girlfriend ukaona ex boyfriend riri kuramba rikuda kukufonera ini ndiri musungisi kana uri munhu wemuchokwadi musungisi asi kana usiri muchokwadi imba yapera because wakadzi mune problem muruzwa wakadzi mune problem murume akakubvisai mukadzi amumukangano ende kakawanda kacho you respect him more than murume wegara naye baba which is wrong. Zvakakubvisa ukadzi sei asina kukuroga sei uchiramba uchifunga nezvake munhu akukanganisira upenyu akakubvisai treasure. Virginity is a treasure. Kazuva fana emazuva ano utakumana rakira urungoita kakusangana nemusikana asa ndimwari iwo wochienda kuita basa rekubvisa wana usikana wozviita gamba no unongo wakreatira vanhu vakawanda chi maproblems. Iwewo mukadzi wedha murume akakubvisa umhandira kana akaita sei kana usina kutonana naye waronana naye newechi7 wechi7 iye ndiye murume wako ita zvaari kuda siyana nezvawakaenda. Kana wadanana nemurume waroorwa nomwe murume wawakambodanana naye nyanga akazoita mari yakaita sei kwaari kwauri amushakavo wakafa wakapera wakatadza nguva wakatadza kushandisa chii mukana iwo ngainvaita murume shuwa kuti handitione ex yangu yawe raundoni isaine disrespect chacha kuti ndako kukompea klasi yataifamba naye dotoone klasi yataifamba naye wobva wasvika iwo wabva akomapara netsoka dzako nemukadzi wako masvika pabridge panyapande pazi pazongo kotombodzika pasi pebridge kupukuta makumbo azara reshena kuti muone masvikire mumba kwauri kuenda nemukadzi kuona ex yake urusvika ex yemukadzi yakamisa cx5 BMW yakazi GP ita kutoikira ubva kuitoikira nezuva ende zvinoita varume amai zvavanoita akaona kuti mukadzi wa ex yake irikuya neboyfriend adabva akurakidza nekurijusa zvokubva waenda pasi zvisikaiti nyangwa ngaruya sadza unobva tora plate yake kuhira mumotikari obva avhura dho obva kuisa bvumbo nepawindo nepadhoka aruya sadza iwe muri kusvika kudai hey baby uri sei chamwe how are you doing hey eta kungotende iwewe ute sei upuruke makore apere handizo hazviitwi bezvo nyamwe ex yako kuzva wakadzi wanofanisa makagara muye wakadzi wamwe muri kumakirabhu iye mukando uyo
Munoziva kuti James kuita hake zvaroita takambopinda tisiri muruo tikatombonetsa zvichinei zvakapfuura zvinhu asi nyaya yekuti munhu wawakadanana naye pane kamwe kalevhel you want everyone to know kuti wazosvika hake ukasi takambotamba tese zvichinei izvi stop doing that zvakatopfuura kana kuti ukaona mukadzi warohwa neex yako you always try to show off kuti mukadzi ex girlfriend yemurume wako iwe noti ndiwo wapanyanga. Is it necessary? It's not necessary. Let bygones be bygones. Zvapera noti zvamuda kuita zvimaiti sumuka musikana kubatsira musikana kushaya kubatsira. If this is what you are doing, make up your mind. Make up your mind. Imba yako rwidi ushuda imba yako. Ipo rwidi. Imba ine mtemo yayo. Hauisi mtemo mumba mwenyu. Unouya kumba kuvanhu wopiwa mtemo. Wotedzera mtemo. Kumba hakuendwe rwidi ba. Wamwana vanogara padhuze chaipo nepamusha pavo 2 years but pamba pavo chaipo 2 kilometers away. Unoita ngasi unogara kuzamui. Mai nemwana vanotosangana kumukando kumusangano wechechi kupi ndiko vanotosangana uyu uri kwake ndo mutemo wemarriage. Marriage yekuti nhasi namai muri mese mangwana muri mese kusvikira mangwana muri mese munomurumbotaurei mai wacho zvakare ingi ngawaitori example kuumba imba iyi yemwana kana zveshuwa vari kunzi vanofona vachiti huya vari kucontributa to chaos iri kuitika kupi uku vana mai tinechitaisa kuti waite sei wadzidzise vana tsika dzakanaka vachiumbiridza dzimba dzevana noti kuti mai uri kutocontributa kuti dzimba dzevana dziparare because ndanda kuti tapfungwe kuti asi mai vari kunanzva futi kune mukwambo uyu ari kufona kana zviri zvo zviri kuitika ndaikumbirisa mai vangu hazvipi chimiro chakanaka. isusu zvatikuita mbuya hatikuda zvoizvotaura chinhu chinoda chinhu chinosamanishona chinoda chinhu chinonzi domestic remedy. Unozwa kana ndoda chinonzi domestic remedy ndichoda muti behind closed doors pamba madaidzana nemukwambo nevatimuraki nanamai nanambuya kugara mukati zvisingadi nzewe dzeruzhinji because nzewe dzeruzhinji dzine problem yekuti mukadzi anobva chimiro kana kuti murume anobva chimiro because achazwa yese ane mafungiro ake ane matauriro ake yekuti instead of us helping this family kuti igare zvakadii zvakanaka tawakawanda wedu tichacontribute mukuti dai yatodii yatopaya because isusu uyu haana kutaura wake side rake rekuti ininiwo ndikuendawo kuma-ex yangu handiti wataurawo zvake but angotaura zvake hatina kuzvidii hedu kuzvizwa asi dai toda kuzvibvunza taizvizwa kuti ukwakuda kuramba mukadzi because pane wakewo waudhumana naye ende ukada kuona mibvunzo yakawanda ndeyekuti iwewe ukaona murume wako kuti every time uchibva paumba wakuita zvekutaimira mukadzi wako kuti wabuda here kana kuti wadzoka here. It means kuti pane nyaya iripo isiri kubuda yagara yakunetsa muchii chinhu chinonzi trust hamusisina pamuchii mumba trust ngaidzoke muchii ndokuti marriage igare zvakadii ende am happy kuti vanhu hawati chii isusu toda kudii tobasa asi sekuru zvamunoenda mani sekuru chiendai kumba kwavanhu handiti mochinyaisa kunzwa maproblems echii ewanhu handiti muwabatsira kuti vagare zvakanaka musatore maenda kugadzisa problem musatore chii side mukatora side chamunenge magadzirisa padii guys imba inonaka uri meyako
Muruzwa wakadzi hawabikirana mai chaine mwana wake waakabara kutambidzana mugodi dai 1 week 2 weeks 3 weeks hazvichaiti. Muruzwa saka ngatisafarire kupwanyika kwedzimba, ngatifarire kuvakika kwedzimba. Endai mogare pasi semhuri mubatsirike, problem ite sei ipere. Problem iri very chiri, it's a very simple problem. Chiri kuda kuti murume temba mukadzi wako, mukadzi temba murume wako. Zvinhu zvinodii zvinonaka. Izvi zvimwe iwewo mukwambo handiti handikafanira kuti tezvarangatoya nejoka kuti iwewe kana usatodi mwana wangu kuti zvinhu zvako zvawakasiyana nazvo, of which payment yelobola is not the solution to your problem. Solve the problem first, then mozopiwa zvamufanira kunga muchidii muchipiwa. Asi dambudziko raita sei? Bambo, kasito inonaka kumwa pasina ruchaya mbama. Ukana ukazi mbama wozimwa kuti kadya uchida uso wozi mbama woza inokunakire haina inonaka. Uine kagrasi kako uchisambira maice block uchikwidza paunodira, uchidzikisa paunodira, uchifila paunodira. Andrew, saka tuti mukwambo mupe time yekuti atange kunakirwa mumba make, then mukwambo uita sei wokuti maobligations ake aite fulfill. And one of the obligations yewanhu watema ndeyekuti kana wagara nevanhu nemwana wevanhu roora. Zvinhu zviri kunetsa, asi ngapaoneke kuti pari kuiswa effort, not kuti zoti ndabvunzwa roora saka ndatichadi mukadzi wacho. Wariko wakwasha kuti akabvunzwa roora watoramba nemwana wacho. Isiri ishu yekuti haasi kuda mukadzi, asi ishu yekuti mari yacho haana panguva iyi. Saka guys, endai mogare zvakanaka. Tezvaro nyaya yadii Bambo paataura kwazi hanzvadzi yangu irikudzinga pese pese kumba, takakwira kumba kwavo, avo vanga varipo vanondidzidzisira samiteya havakuba mudzimai wacho aripo. Takaenda tikataura nyaya iyoyo, ndikati Bambo, ukaona mai B adzika kumba tisina kufona isusu, ngasadiriba ngasadzike pa zvikuita sekuru murusa sekuru zvaruva sekuru munhu ari kugara nemunhu ari kuti munhu ari kubuda verai sekuru dati munhu ari kugara nemunhu ari kuti munhu ari kudii. Saka ipipi you cannot stand there and say haasi kubuda, asi waari kurara naye magumbezi uri kuti ndikurara magumbezi asimo. Saka you cannot stand there and defend that one. Ari kudifenda mama, but nyaya yakutaura takaita gasa ikadini ikapera. Iwe mbona chi 1 out of 1000 cases. Wozo kana munhu ari kutaura nezita rekuti unenge uruzi futi kuna sabhuku unokukambura wakota reseresi. It means already pane zvikuita sei zvakawanda zvine zvitori kuseri zvatokuti zvimwe zvacho hazvisiri for public consumption. Anokuona kuti zvimwe zvacho hazvisiri for public consumption. Ngatiende kumba togadzisa zvinogadzisika paizvi kumba tiri closed doors. Ndabvunza mubvunzo kupesira. Yes. Bhozi uya kurera dai kuno wanga wakamunza ari kumba. Saka iye ati mudzimai ari kumuka. Uya ati murume ari kumuka. Saka zvinoore kuti achibva kuno ari kuenda kune murume wake. Bhozi wakaenda nemumwe wake wakawa nemabhegi ari kumba agoruma takureka. Isusu zvataina zvino ndezvokuti murume wacho mukadzi wako kuti kumuda asi mukadzi wako kakagadzise 1 2 3. Saka pawachabva munomu ndiwachaziva kuti wachashandisa Honda Fit here kana B1800 kutakura midziyo yavo yawakauya nayo kudzosera kubi. Because inini ndoti munhu kana asati munhu there is a procedure that should be followed. Anobvisa gukuro rake woita zvese wotaura vanhu moita zvakati mune vana. Saka kana zvese zvamuita fungai henyu nezvavanotatura.
asi mining ngawa mining dzikamanje kana muda zvechirembo muri kutukisa mhuri nenyaya yekuti muri kuramba muri kupinza zita rekuti ndadaidzwa kupi kumba. Itai zvinhu zviri straight zvokozi tsano ndikuona kuti muri kurwadziwa zveshoti hanzvadzi yenyu. Pane dzimwe dzatisingakwanisi kupindura handiti makona izvo kuti akutanga kuudzwa zvemax pamwe mamusingazvisiyi handiti hanzvadzi yenyu ngaidzikana. Ita zvinhu zvisingaiti kuti vanhu vakadzi muite sei mushoro handiti ita unhu huri straight. Imba yako ita sei yomira zvakanaka bozi ipapapo wanyadzisa maoko uri kushandisa hanzvadzi dzako. Ita kuti imba yako imire zvakaita sei zvakanaka. Changamire wataura hazviitwiba kutaura nemax chii tokabata. Thank you. So I think that this is my issue, dude, I know. Mbuya anengatone zvake zviri pai. The same applies na mai mbuya nyamuda futi. Wani chifuti. Wani woshawo futi. Saka kuti sizo I platform iyi kai. Ine maziso aya 2 4 6 8 10 4 nemiromo yakasiyana siyana yeblack red yenyi hazviiti kutaura munomu because une muromo wake haumutauri zvekutaura kana haumukontroli asi unokwanisa zvokozwa kuti wakataura asi anenge akatodii akataura. Saka isu tiri kuti it's better asazwe. Imi mende mugari pasi wana mbuya newana wani newakwasha wenyu newarora wenyu handiti mugadzirisa chii zviro. Chandada kutaura hangu zvinhu zviviri chete pamusoro pemwana wangu nemubambo. Pendisingazivi ngepekuti mwana wangu aibva kwaMarara achiya kwaZongoro. Dambudziko ranga riripo iwona mubambo wacho waitouyawo futi kwandiri uruzwa pamwe vanenge vatuma navari waini ndikuda chakati kwamhari ndochidaidza mwana kuita chakati izvo mambo zvandataura ndati izvo zvinhu zvatitodii ngatizvizwe tiri pai tiri mumba tega because anoda kuti mutaure chinhu chekuti muromasha wenyu akakuonai anozwa kudii kuengaenga isusu tati mwana ari kudzoka kumba kwake nemurume wake unoita life yani yavo. Imimi ngatisawe tiripo kudestroya marriage yechi saka chiendai muite zvadadii kwasha saka tati mbuya inini sekuru chiorganiza ichi meeting nemubasha wenyu musangana kumba kwemubasha wenyu mubatsira chii uyu kana ati ashati mukadzi anoziva procedure before